Philip Chiyangwa made a statement on why she married Sarah. Arikuti from the moment he saw Sarah, he knew she was the one. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Tikati tambe ka tobaya button red iro ndokuti channel yedu ikure. It was a long time coming. I had no doubt in my life that she is the one. Since I laid my eyes on her, I knew Sarah was the one. Ndo zvataurwa na Chiyangwa Mukomafidza. Vari kuti ivo iyi haisi new love bodo. Musikana uyu, he has always been there with me. Ari kuti iye, we've been through the best and not so good times, but our love is unshaken. We are looking forward to the next chapter of our lives, and for that chapter I wouldn't have chosen a better partner. Ndo zviri kutaurwa na Mukomafidza. Vatenda zvikuru shamwari dzavo ne family yavo who joined the ceremony on Friday, and they made it extra special. The colorful wedding took place at his Borodale home kuHarare. So many people commented kamusaka moti isusu panapa tikati taure tikati tambe hatizokangamwe kuti C section iri kuti chi. So vamwe vari kuti Mukomafidza maita zvakanaka, mawana wekuchembedzana naye, asika tinenge tiri kuona kunge muri kutsvaka pekufira. Vanhu vane jealous, havasi kuona kuti Mukomafidza achiri mukomana wechidiki. Mukadzi wake uyu anoratidza kuti aitimu rekuma 92 95 ikokoko, achiri musikana wechidiki. Vamwe ndo vari kuti ari kuita senge mudzimai wavice president, vanogona kuva vari hama. Munopa basa magarden boy imi, madhara aya haachagoni, kikiki kungofemereka chete. You wanna chill with the big boys until you see Mary's state right now. Dei wagara wazvireka. Vamwe ndokuti money is beautiful, money is power. A man must just make money. You'll still enjoy life up to the old age. Don't rush from jolo usati waita mari. Unozvimbirwa nekudya makunguo haangadzozouya. Look at you, uncle. Fidza munotiremera naika. Fidza ngato chenjera. Vapfana ana Bruce vanomurova chekuseri pana moms ava. Kana une mari unodya nemuriwo waunoda. Ndozviri kutaurwa nemageto youth izvi kuti Mukomafidza tazviona musikana wenyu akanaka uyu, asi muchine simba here rekumanyidzana nepesi yake when one of the many side chicks gets married? I know the others are mad. She's a lucky girl, I tell you. Congratulations to them. Bridge wakati my crush. Yeah, well done Mukomafidza. So ndo mamwe comments abuda kuri kunzi tazviona kuti madanana, asi big boys aya, be very careful kana uchidanana navo, because yes, you can enjoy the money for a few days, but iwewe uchaitwa mudzimai wemumba. Vakomana havasi kurega kuzoramba vachidanana nemamwe maside chiki. Iwe yes wawina murume, waitwa main chick wapinda mumba, asi kune zvakawanda zviri kuitika. Vamwe ndo vari kutaura kuti aiwa musakanga muka chero Mary Chiwenga aitombogara pasiti revakomana vakuru, but iko zvino ari kudimburwa zvishoma nezvishoma. Isusu hatidika kuva vegodo. Isusu tiri kuti Mukomafidza mabata chaipo, musikana ari fresh naika. Aiwa zvose zvakarongeka, makorokoto to the new couple and to many more years of happiness and a happy marriage.